Hello guys, hi guys, Masquera say guys. Masquera say guys, how are you guys? Masquera say, I hope you're okay guys. I hope you are okay. Muri say guys, chimbodedzaiwo vamwe guys, chimbodedzaiwo vamwe. First live yedu in 2024. First live yedu in 2024 guys. I hope you are good. Kwa muri mese vakawanda vari kufamba chitravel achidzokera ku South Africa. Vamwe vachienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Mara kutungamirirei. Yesi yakazembe zviri sei guys. Toda kuti timbotaura nyaya yekuti angada kutaura nezvayo ndiye mai avo vamaona vashakirwa nemwana. Mai avo vakaposta mwana wavo 3 days ago. Vakandipa nyaya yemwana wavo vachiti mwana wangu akwira achienda kwaanga achienda akabva angoshayikwa. Ivo vari kuno kuSA, vana vangu vari kuZimbabwe. Mwana mukuru naye anga achitozama kuraramawo, asi mwana mukuru, mwana mudiki anga achitozama kujoini dzawo. Apparently information haisati yabuda yese yandinayo so far inogona kuve iri speculation. Andimaona because mai vemwana asati vaenda paground ndo vandiudza. Saka inogona kuve speculation. Saka kuti ndimhanye nespeculation hazviiti. Tombotanga tamudza kuti mai vemwana zvinhu zvavari kutaura but kutaura kwazviri kuitwa audio yavanditumira zvinenge zvakaitwa neukama. Weukama cheko baba vake. Who's calling me now? Zimbabwe number ilo? Da pesa ndikuita. Deeper life. Ya sharp, tokuna yashka. Right. Saka zvidege zviri kunzi sekuru baba wababa ndo vakaita izvi kumwana. Handitika audio yavatumirwawo nevanhu vari kumusha. Ivo vari kunoku vanoshanda samadhumbe mustay in mavanga vari. So yes lioness. So ndo nyaya iripo. Ukama vanhu vedu veukama ava havachatrustiki guys. Vanhu veukama kana chiri chokwadi kuti ndisekuru baba wababa vaita izvi kumusukuru bva zvinenge zvakaoma. Ndangoti ndikupe feedback. Now chikumbiro chihombe chiripo mai ava guys vanga vari vari kustay in kunoku. Mari yavo haikwani kuti vasvike kumusha. Mari yavo haikwani kuti vasvike kumusha. Message yapiwa nhasi kuti chiuyai mwana awanikwa. Tanga tichoga mwana kuFacebook kunoku isusu. Tichitsvaga kuma internet nekupi mwana akatoshayika kudhara. Saka now mari yavo havaikwaniswa kumba. Vari kudawo mari yebhasi. Because vari kuCape Town. Saka mari yavo varoda kuti vawedze Gwedway. Saka panguva inoi happy new year patience ndo chinjanda kuti ndizokumbira mberi penyu kuti guys koti kaita 100 tivape vakwanise kuenda kumba kunoviga mwana. Because as it is right now hapana chaitwa. Vanhu vese vangomira kuti mai mwana ngavauye. Mai was not even expecting this. Mwana akangoshayikwa musa 24 achindi kuenda kuholiday ndobva atoshayikwa. Andimuri kuona. Saka chitiko chawira mumwe wedu ichi chekuti guys panguva dzakadai tikati 100 asina 100 anongotiwo 50. Mari vanayo but haikwani kuti vanosvika kumusha. Andimuri kuona. Vanewo mari shoma semunhu ari kubva kure kuCape Town but kuti vazosvika kumusha zvinonetsa. Saka ndaikumbira ruoko rwenyu guys. Ndaikumbira ruoko rwenyu. Ndine number. Yeah, ndithingi ndinadzo. Nditry kuti ndipine number vedu anenge agona kukandawo 50 rand over kandra. Agona kukandawo 100 rand over kandra nditi zvichienda zvakadaro nokuti pakaipa. Zvakavaomera izvozvi mai vaya. Zvakavaomera izvozvi so zvakatovaomera asi zvakaoma. Ava vari kubotswana. No. Vari muno muSA. Igai ndise muzati unenge usingafungiri kuti ndo zvinenge zviripo ungonzwa chinzi mwana afa. Unopera mafuta unoshaye pekutangira. 767. Ndikupina namba yavo. Because vamwe vakawanda vachiri kuZimbabwe vasati vadzoka. Vanhu vakawanda vakaenda kumusha vasati vadzoka. Anoona vanhu vakawanda vakaenda kumusha havasati vadzoka. Regai ndifonere mai vemwana. Mirai ndifonere mai vemwana. Tibatsirane. Ndi munhu wechikuru shame.
zvorutsatsisi zvorwadza. Alo koma. Alo sisineri maswera sei? Nematambudziko kaiwa ndaswera maswera sei? Niko zvakaoma. Ini mwana achibva kumba akati ari kuindepi naiwa koma? Inini ndiri kuno kuSA. Tawa ari kuzimu. Saka zvatiri kunzwa zviri kunzi mwana uyu kune kwaakanoshanda here. Saka akabvunza here mari yake kwaakashanda kui. Saka so zviri kunzi mwana uyu mari haana kuipuwa mari iyoyo. Apa hanzi munhu wacho ndisekuru vekwaamai. Imi murichishe mwana uyu? Mwana watete vangu, hanzvadzi yababa vangu. Hamusiri mai vemwana, alright. Akakurira mba mai vangu. Hamusiri mai vemwana. Ko mai vemwana varipi? Achitokura nevana vangu. Ko mai vake vari kupi? Saka ko mai vake vari kupi? Halo? Mai vake vari kupi? Halo? Hello, mai vake vari kupi? Mai vacho vari kudombosha vandoko anogara, saka munhu anotonewo maragado. Avo vakasiyana nemurume wavo. Saka murume kuti mubva arooromwe mukadzi. Antimaona. Saka munoziva kuti kana murume arooromwe mukadzi pane paoma. Mwana yanga achitogara namai vangu. Ndichitotiwo chandatenga inini chekutatengawo vana vangu ndatengera iye. So far haana kutozombopedza chikoro kuti ndakabva ndazoremerwa kuti ndigarire school fees yeform 4. Zvakazondiremera ndobazongusiyo. Ndopaakazoshedzwa nasekuru vake ivavo vekwaamai vake kunzi ngauye atishande tese. Saka zvavichinzi mai vangu vatondisendera meseji vachiti hanzi akanoreva mari yake iri kwavakashanda vese. Saka hanzi ndoya akaponderwa iyoyo. Ndofunga sekuru ava vane connection nevanhu vakaponda mwana kuti areverei mari iyoyo. But it's too early. I think it's speculation. Regaiti mbomira speculation musvike kumusha first tuone. Nokuti kungobvunza mari chete kunobva kwatourayisa mwana vati sekuru chaivo baba vamai. Hello? Hello? Ndozva ndatonzwa kuti ndozvakato ndichakusendera audio yacho. Ndainzwa mandisendera audio, ndainzwa hangu audio. But nangoti regai kana mazosvika paground mozoona kuti zvakamira sei. Alright. Saka guys ndaisa number dzavo up. Anditika ane 50 rand ane 80 rand vasireiwo. Aino kuti tubva muChristmas pakaipa. Asiwo kana une kashoma kamweya kaona ko kashoma kuti regai ndibatsire mumwe wedu aende kumusha kunochema mwana. Namba yavo ndaisa pasasapo. Mungodiwo mungo vakandirawo muchidaro. Saka mufambe zvakanaka nditika kana mabudira kuenda mufamba zvakanaka. Alright sisimiri ndichikuudzai kuti zvakamira sei. Alright pakanaka. Maita basi. Right zvakaoma. Nanzi mwana watiti vangu but vakamukudza sewavo. Right. Tobva panyaya iyoyi toenda panyaya yemukadzi molushu weku UK ushu. Moli wokuinda nechikomba ushu. Akafa ari kusoulmate yake ushu. Right. Ini ndotaura zvinhu zvandendaudzwa ndoudzwa neclose source dzenge dziri mudhuze. Anomaona dzechingopawo awareness nekutaura moli uyu unoyi wanga nemurume wake ukapinda manje pane kosi. Handiti ndobva dopindawo nemurume wake kuya. Handizivi kuti mweya rudzii uri kubata makosi. Ingandike kutaura ndichidara handiziviwo. Handimaona kana kuti vazhinji makosi atakasva kuUK kwa ruswa achirambana nevarume vavo. Mukadzi anotanga ndifunga kuti kutsiva here kushiri kubvuta rekeni yako kuona kuti mitemo yekuUK inofevha vakadzi stereke here kana kuti anenge agara akazviplana kana kuti rishavi kana kuti anenge achiita revenge ina handichazivi. Handidi kutaura zvasingazivi guys. Handizivi ipapo asi moli unoyi wakabva kumba ndokunyepera murume kuti ndichamboenda kustay in ndanzi paweekend pese apa ndinde kunoshanda kustay in ndambomiswa zvedhomke zvaiita izvi. Ndokubva aenda neboyfriend nangu akaiudza kuti ndiri married molushu. Ndokubva aenda neboyfriend saka aenda neboyfriend kurestaurant kuya molu unonzi wanga ane asthma. Handimaona yaimunetsa anzi makosi akasvika nedzungwawo. But
pakaipa but zvichapera hazvo ndotongowawo kuti chero makosi avaenda vanhu kwai ndakatombowa umwe munhu achindifanira kuti makosi aya pane time yakambonetsa hanzi vemaasylum vekuuk kwai vakanetsa saka I think zvinongoenda panguva yezvinenge zvangu I don't know handisi yangu handizivi saka aenda neboyfriend yake kurestaurant kuya boyfriend aizvizivi kuti ndakatobata chimoko munigerian vasvika kurestaurant pepaya handika vapedza kudya kwavo chikafu chavo chikanakanaka paya handichika kuda akangopinda mataki remoli ndobva atodonha pasi zvokutokolapsa zvazviya murume ndobva amanya kubata foni kaboyfriend kuti aonoti angafonera hama dzake dzimwe dziri muno ndiani handimaona ndobva aona foni yanga yakanzi brother handimaona ndo yakakurumidza kuona phone number yakanzi brother ndobva afona akapa phone number yabrother kuti ati sisi venyu vadonha kunoko handimaona vasingazivi kuti kutofa handiti brother akabva abvunza kuti ndiana kuti aura yakati ndini boyfriend yake ndandinai kunoko ava vari kuti brother ava ndiye murume wake murume akasevhiwa kunzi brother saka munigerian anga ari innocent zvake haasi kuziva kuti munhu ane murume akabva angoti achibata foni kutsvaga makonda zitofonera hama dzake ani ndobva asangana nenhamba yemuuk iri kuti brother ndobva fonera brother wachisangana achitodaiso machi kanzi yanga iri girlfriend yangu murume wokuda nekusaidiwo achifendawo kana kuti kuda wakadii hameni animaona ndo matyira zvakaita kuzosvika vazoenda unoidentify body ndokuzonigeria ndokuzoudzwa kunzi uyu ndiye murume wacho murume wake akati murume wake this person is not married now, she's not married this one, I am the husband now kazi uye ndiye murume wacho saka ndo matyiro akaita nyaya ishi amaona ndo matyiro akaita nyaya ishi ndobva ashaika ake saka tinongoti mweya wako moli uzorora aro murugara si wasira ronda kuhama dzako nekumurume wako uyu I don't know whatever problems amunenge munadzo mumba but inini hangu ndakazvimirira I always tell you kuti hanzi nacharity kwanzi moli ndigogo wangu mufunge but nyaya chaina kumira sekudaro yakamira sekudii naicharity yakamira sekudii nokuti tinenge tazongowawo nemamwe maclose source ari emufamily menyu ndiwo anouya achitaura nyaya idzi animaona ndiwo anouya achitaura nyaya idzi ndakadopiwa zvose namapicture zvese nepaanga akatodonha tinazvo but ndakangoti aiwa zvatiposti izvo animaona tinazvo zvakamira sei naimoli mambara chifona zvetimbohwa kuti chaizvo ndezvipi zvamukutaura nokuti ndadombofonegwa futi zvene dzimwe hama dzacho izvozvi vanhera naye achinditi zvakaoma nyaya iri kuvanzwa kudi hameno ndikangoti ini zvekuvanzwa kwenyaya dzekufamily kwenyina handizviziviwo handimaona but ndo zviri paground saka moli chifonazve timbohwa kuti iwo chi chakaitika tigadzirise nyaya yacho kana kuti veukama vapita zvisina basa vamwe muukama mumba menyu veukama vari mumba menyu kana vari kuumana muzive vabve vaziva kuti hazvidzvarwo regaitisire moli nhamba afone kamwe ana nhamba foli ameno site tichingozozwa nevanhu vanenge vari mudhuze nemi but isusu techida edu chokwadi nokuti kana vari kuitawo zvinhu zvakaipa zvokuti vanotaura zvinhu kwavasina kuswera vachitaura zvinhu zvakaipa tinotovatsiura hanimaona tinotovatsiura zvakaipa ndakatopiwa mapicture nezvimwe zvinhu zvakatowanda kuseri but ndangoti no inini yavati ndiposte kuti postai kuti wadai ndo yandongoposta anzi ndicharity charity ngafona ndiani fona hako charity fona tinzwe namba ndaisa cheri chifona hako panhamba idzodzi tiwe kuti chii chakayanzoitika kana nyaya iri yekunyepa motofanwa kutoigadzisa ipapapa nokuti mukasaigadzisa chaspreada iyo iyi yakatoka kuya nenyama dzenyu saka kutoya mutaura kuti aiwa zvakadai zvikadai zvinobva yaita kuti nyaya iyi ifambe negwara handika inobva yatofamba negwara kwai ndicharity smelly charity ndiyadii naina tacho charity ndiyadii amene tachafona here charity tinzwe kana kuti as comfortable is she's not at liberty to call but so far ndo nyaya iripo ndo nyaya itoripo animaona kuda mune mafaiti kumba kwenyu ikoko kuhama dzenyu ikoko hatichaziviwo animaona asi esimoli nyamangondo asi nyaya iripo guys ndeyekudai so tichimirira edu tigozowa chokwadi chenyaya yacho kuti chedu tichafona here achidzidzo chokwadi zvakaitika chenyaya animaona makosi kana masvika kunze uko kwenyika uko kana waona kuti murume uyu hachakuitiri uyu
kana wakuda kuchinja murume ingobva kana tiburitsa munhu mumba mako aindi buritsa munhu aendi chete takamira tafonera gai timumirire buritsa munhu mumba mako aendi musagara mumba iye kuti shiri yakabvuta rekeni muri paground guys zvinonetsa zvinotonetsa unoona iye kuti chinenge tichiditi zvinonetsa anomaona zvinotonetsa saka please guys kana varipo vane mweya iyoyo mentality iyoyo yekuti tinoda kutsiva varume kana kuti tinoda kuita zvakazodai handiti maona I don't think it's the way to go. Mona chazvinoita nechekudai so varume they've got nothing to lose. Vakadzi you have a lot to lose. Vakadzi tine a lot to lose. Musati even kungofamba wedre kunzi mukadzi akaurapo zvongonyadzisa. Tingafara hedu tikaseka tikadada tikati shiri yakabvuta rekeni. But pafair chaipo guys tida kudzana chokwadi chisingaputsi ukama. Handika anozvinyadzisa kazhinji kacho mukadzi. Mukadzi ndiye anozvinyadzisa. Varume cheko kunzi ahura vangana nongonzi vahura apa everyday achingo hapana zvezvinombochinja. But ukanzi mai avo vakahura vakabatwa it's a shame kubva kufamily yekwako kubva kuvana vekwako kusvikira kumadzinza nekumadzinza kuchingonzi vapi vakahura vaya vaive neshavere chihure zvinonyadzisa. Tozati varume vanomboita zvimwe zvinhu zvekuti hazvina kidzwa chose utombofunga kuti denda ndebhemba namubhemba musoro wanowira uko. But sometimes kana zvainya kurema ukapfeka bhutsu ndinonzwa kushinya kwadzo dzikurure usendeka apo dzikurure. Saka kana tori kuma first world countries uko mutemo unofevha vakadzi ukangoti ndokumbirawo mundibvisiro zimunhu iri mumba mangu iri mapurisa anotoya achimhanya achikanda zvinhu zvake pashe. Handimaona hamene kuti tingafamba sei so far timbomira cheri chaasi kufona kuti nyaya yacho inotaurwa yakambomira sei. Handimaona but I don't know guys. Chandongoziva chekuti the truth will always come out. Chokwadi chinogobuda pachena guys. Zvinhu zvakawanda zvatinoita kuti chinhu zvacho tizama kuvanza. Asi chokwadi chinozogobuda pachena no matter what. Happy New Year it's chero zvaita sei chokwadi chinogozobuda the truth will always come out. Almost the truth will always come out. Saka ndonyaya ndachingoti neweyoyo kuti munzwisise kuti cheri chaiwo achiri kutega vamwe cheri chachiri kumbotega vamwe kuti vauye vakawanda. Tega naye henyu tega naye Sherity tega naye mugoya tinzwe yes my 3 Agnes zviri sei huyai henyu makatinyatsounzwisisa kana mave ne first hand information but kuti kuri kunzi chii chakaitika. Siri Mario chokwadi chinozongobuda pachena shiri inozongofa guys mugare makaziva chokwadi chiro zvikaita sei chokwadi chinozongobuda pachena. Saka ndonyaya kuti timbotaura kuti vakadzi kuchinja infect kandimbobvunza mubvunzo ndichiti nai vakadzi vari mudzimba chii chainya kuti atimuzosvika pakuhura. I'm willing to aid you. Come and explain to us. Chii chainya kuti musvike pakuti isusu right now uyu murume uyu ndakutomusiya ndombonotsvaga umwe pasaidi ndichitojola naye chii. So how are you? Compliments of the new season as well. How are you? Chii guys, uyai tinzwe chii chanyanya kuti muzoti nhasi takutovahurira chete varume ava zvitongo chii. Freedom Teta, how are you? Happy New Year, Messi. Zviri sei. Hamusi kuda kutaura here vakadzi nhasi vakadzi ave kushiveshiri dzakabvuta rekeni Victoria Chipere zviri sei. Chiudzei chii chanyanya kunetsa nhasi kuti muti takuenda unohura takutsiva varume vane chihure chii. What's going on? Manje mira ndikudzika toenda mukasauya nyuso kuzojena 2024 iyi musatedzere zvitwa nevarume. Ndoda kudzai chokwadi. Hanzi pain, hatred and revenge chaiyo SIS MELLY kurwadziwa zvaunenge wakamboitirwa nemurume wako all tributes
all contributes to this. But Hazel, even if I know kuti vari vanorwadzisa handika inga pana patogara tichitaura vangu kuti kana bhutsu dzikazoshinya unobuda, because zvazvinoita Hazel ukanzwahura nhasiwo unozati chero vana bhudha kwangu notedza kufamba parodhi apa vachinongedzwa kunzi hurire kumba kwavo rakahura nemurume, but murume kwakahura nhasi wandobuda mangwana achifamba kunata no one talks about him, no one talks about him. So just because murume wako akari kuita chihure hautsive chivi nechivi. I want to be honest with you guys, and mona 2 wrongs will never make a right. Shamiso, I understand kuti varume vanorwadzisa vanochita handika but ndotira kugara tichitaura one abuse yamunotaura yekuti ita kana dzashinya bhutsu kurura, kana dzashinya bhutsu kurura, because parevenge manje zvazvinoita parevenge amenoti Mwari vakapadizaina sei apa muzvitarise. Even kazhinji kachona kana mukadzi achida kurevenge akanonzi afa kana kuti aita accident aine boyfriend anga nemurume, mukadzi kazhinji kachona anosara ari chirema, murume anotofira ipapo, shame inosara kumukadzi. Hamoti makambozviona here? Shame inosara newe mukadzi. Guys, 2024 ka zvokuti munotsiva varume muri gere navo ka, rather you quit. Ande muri kunzwa instead of kuti ndoda kutsiva uripo ka, please quit. Call it quit. Buda mba macheno umusiye, go and start a new life uko. Unyatso kuenjoy pasana nokubvunza. Inotanga new life yako. The reason why chizodzokera papa pekuti women empowerment kuti mukadzi wega dzidza kushandira 2024 yatotanga ipapa atotanga 20 akuchina mumwe 2024 ndiye yushu handika zvazvo kuti unogara kumba uchimirira baba tochaya nemari vachindipa ndizvo zvinoita kuti vakadzi izvo uite rambo chita bottle up zviri mukati, because musuwo yakarara ku out mba musina chingwa uchatanga kuti savana vafunga kuti savana vanhu vapei upedzera wabikira zamakuseni nemaveji asina kana nyama nokuti baba wangu asipo. But mukadzi akazviempower, mukadzi anobuda achitsvaga mari nekusaidi. Pain iripo yes yekuti murume akundirwadzisa, but munozati pain iyi haifanani nemurume anoenda achisiya mumba mukadzi asina kana pekutangira. Munozviziva kuti pain iyi haifanani. Unogona kutongozvishingisa kuzvidza kuti ndezvake izvo handiona ari kuvaviwa nchicheke ngaafamba achidaro ini nevana vangu rikatitenge ticho order food tidye munomba undozvikamfota naizvozvo. Okay, hanzi naShamiso kubuda mumba unenge uchiti ko vana plus muchato haibva nyuriki iyi inobva nyurika Shamiso kana zvanyanya kuoma atidi kunyepera nasikana iyo yekuti ndogarira vana ishi, iyo yekuti ndogarira vana iyi ndo yasvitsa vanhu pavari kusvika nhasi apa. Yekugarira vana ishi iri kusvika pakuti vakadzi pachita zvakawanda zvekuti pakupedzisira kugeba chivanongobatwa futi ndekugarira vana. Ndezvipi zviri nani kuti ubude hako handika nepeni yako nevana vako munogara nyimba munonogarapo ucharwadziwa asi uchapora and then you move on neupenyu hwako, pane kuti worevenge chero vana vako iva vachikura zvizokudzwa kunzi mai vakapata nechikomba havachatooni urongo hwababa, havachatooni urongo hwababa kuti baba vedu ndo vaichikwatisa mai haudai kwakutonzi mai vedu raive hure. Ndiri kunyepera sikana, ndiri kunyepera sikana kotonzi mai vedu raive hure ndovakakanya baba vedu nokuti vakatobatwa vakahura zvinenge zvine evidence. Kune masingle ladies akawanda vasikana kuchengeta vana, marriage haisisiri yevana kuti ndinogarira vana. Handi muri kunzwa unofa mumarriage all in the name of kugarira vana. Kana uchida kupa the best present ever kuvana vako baba wavo chero vachihura vape life away from abuse, vape life yekuti avaone abuse inenge ichitwa namai vavo uchichema everyday muri machipinda makuseni, because pamunochema imimi vakadzi muri machipinda makuseni munofanga kugara muchiziva kuti even kuzvinobata kuvana kids they get affected, they might not say but they get affected as well. Wozona mwana akura kuita tumwe tuntu usinga understand handika zvakatanga kudhara pasi ndo pazvakatanga napo. Wona kana ari mwana mukomana kutokura chirowa mukadzi because akutofunga kuti sinomao ndaiona mai vangu vachirowa, saka it's very normal kuti ndirove wangu mukadzi. Ini 2024 inoda kuti mumwe munhu wega wega azvinspire, inspire yourself, inspire like push yourself towards something that is chinokubatsira iwe nemhuri yako. Choita kuti iwe nemhuri yako urarame
push towards that goal. Varume ava tinovada kana zvakanaka anokuzana ndiri kuti ushandi indotengera chepisi yako kwapo indako hanzi nabrenda revenge inonakidza zvakanaka vasikana chinakirwa henyu nerevenge asi musazoyaito kuverengai muri mumastatistics tisazokuverengai mastatistics ndabvunza kuti nemhaka yei muri kuura muri kuti revenge inonakidza gainbo eda brenda anenge ada kutaura nyaya gainbo eda brenda toni